Ndiani kwakunoka usiku uno? Nyapsi. Kudi usiku uno. At 12 midnight today. Maspirazi megado. Hey, wasandi masurazi ichiko. Urikudei pindura mvunzo manero anaona 12 midnight so vanhu vakarara. Kudi. Megado ndikumbura kabota. Kabota. Uzondi mukadzi womunhu rini? Ya, zvino murume ndoziva. But murume anogara asipo. Jesus. Kugara asipo murume wangu zvine basa rezvo kugara asipo kwake. Unoniparadzira marriage yangu. Megado, murume mpaka 1 mangwana ndowe. Ana Nyaps amuzosweri makudza vanhu iri munharaunda kuti Kabhiro akandipa bota manhero. Inini ngotudza vanhu. Megado. Jesus. Ndingotaura zvakadaro. Hautauri iwewe? Maybe ngatozota. Chipinda ndikupe. Ndinotse mama tuki. Hit best music. Ashaka umanai. Murzorichi. Simplex. Koma simplex. Mawan. Andakafukiza simba matenga nai. Akunogara kasabararo. Zvauri iwe ndigozvinzwa. Kwakudza vanhu maraini kuti Kabhiro akandipa bota manhero. Uziva. Megado. Anibota. Close by bit. Oh, chita kachifika pachiwendi nawe Nyaps usiku. Irobota maracho manakira ari ku. Nguva ipopoto unongo karo chiro wanepoto naiwete